Right, tisati tapinda munyaya yedu yanasunoyo. Last week pane nyaya takaita nyaya yaibata zvikurusa, nyaya yakarwadza zvikurusa yemusikana watakapa zita rekuti Rozi, achitaura iye kuti achine makore 10 ane munhu waakapomera mhosva yekumubata chibharo. Achiti munhu uyu pari zvino ane makore anosvika iwo 8 ari kujere. Achiti ndauyawo kuzoreurura kuzotaura kuti ndozvandakaita dei zvabvira munhu yasunungurwa, inini am prepared kuti ndiende kujere. Chokwadi takati tichingopedza chirongwa takabatwa nehama dzemukomana uyu simba rashe, vakataura ivo kuti ariko kujere zveshuwa. Aripo paHarare Central Prison muno muHarare, achinzi chokwadi agara makore anosvika 8 ariko kujere ikoko. Hama dzake dzakauya, iyewo ari kujere ikoko. Mama officers akanzwa nyaya taitaura vakaenda vakanomudza, akati handibhilieve zvinhu zvakadai, ndozotenda kana dzangu hama vazoya vachinitaura izvozvo. Chokwadi mukoma wasimba rashe akazoenda kujere uku akanomutaura kuti chokwadi ndo nyaya iripo. Saka tiri paurongwa hwekuti patakabatwawo nevanoitawo zvemutemo vakawanda vakasiyana siyana, magweta vari mumahofisi ari kumusoro, vachitaura kuti no, mwana uyu akusungirwa kuti achienda kune any nearest police anonyoresa statement kana kuti affidavit yekutaura zvaitaura kuti ndo zvandakaita. Izvi zvinhu zvachifanira kunge zvakazoitika nezuro, uyezve takatarisira kuti mwana uyu nehama dzake vachasanganawo nehama dzasimba, achikumbirawo regerero, vachisunungurana vachitaurana zvakadaro. Asi zvakazoitika manje, amai vaRozi vakabva vashayika musi wesvondo marimwe zuro. Taura kwatiri kuita izvi vatori kumusha kwavo kugokwe. Amai vaRozi vari kuradzikwa mangwana. Kana vachinge vazoradzikwa ndofunga ndopatichazosimudzirawo nyaya yekuti Rozi ozoenda kunonyora statement. Saka I remember tichitaurawo naRozi nichimubvunza kuti alright, iwe wairatidza kuti unotya mai vako zvekudaro, koiko zvino chakuita kuti usavatye chii? Akati kusiri kufa ndekupi, ndiri kuda kunzwa kuti ndisununguke. Of which takafunga kuti mwana wepafanira kunge kune zvinhu zvakawanda zvazvichitoitika mulife yake. Asi ndofunga nekuzoshayika kwake pamazuva angotanga kungotaura nyaya idzodzo, amai vacho ndokurwara kwavakaita vachizostrokawo, saka vakazoshayika musi weSunday. Amai vaRozi vari kuradzikwa mangwana kugokwe. Saka tine urombo zvikurusa nerufu rwaamai vake, asi tinovimba kuti muzvirongwa zvichatevera tichazenge tichingokupai update. Asi mukomana uyu anonzi simba rashe anzi akafara zvokufara zviya kuti chokwadi tichizotaurawo nababa vake vakamubereka, hanzi kumusha mombe akuchina. All these years vaingoramba vachingoapila, vachingoramba vachiedza kuapila kuti mukomana abude, kusvika vatengesa mombe dzese kwasara kusisina kana mombe. Asi tichangoramba tichinamata nekungovimba kuti dei nyaya yacho ikafamba zvakanaka, mumwewo musi tozotaura kuti simba uya azobuda mujere, nhasi tinaye muno mustudio. Saka ndofunga ndo update yatati tisati tapinda munyaya yanasunoyu tokuzivisai mamiriro akaita nyaya yatakabata last week. Tilder live, shocking, strange, bizarre. Star FM, sounding good all the time. Tune in every Tuesday night from 9 p.m. till midnight for Tilder live on Star FM. Right, nasi muno mustudio ndine madzimai maviri, Chiedza pamwe cheteka naChipo, vanova mukoma nemunin'ina. Wakadi yako Chiedza? Ndinofara makadi yenyu tete. Aiwa, tiri right, kuri sei kwamabva? Andabva kuri right. Anditika wakadi yako Chipo? Tinofara tete makadiwo zvenyu. Aiwa, tiri right. Chiedza une makore mangane kuberekwa?
ndine 33 years 33 years. Ko Chipo ndine 30 une 30 years. Muri mukoma nemuningini. All right, okay. Idambudziko rei rakunzai muno mustudio. Ukaona vanhu vatibata pano utoziva kuti it's either kune zvinoera, zvinotyisa, zvinoshamisa, zvinoda kufumurwa. Idambudziko rei rakunzai muno mustudio. dambudziko ratiunza muno mustudio nderekuti takaberekwa tiri 2 vamedu saizvozvo. Iwe na Chipo. ini naChipo tiri 2. Dambudziko riripo nderekuti tiri kuita weight mumagumbezi. Saka ndo dambudziko mbera nyanyoita kuti tisvike kuno. All right. Tukutaura nezvemudzimai ane 33 years. Uri kutaura kuti uri kuita weight mumagumbeze. Zvakatanga wakurira zvakadini? Kubva ndichiri mudiki. Saka ndaifungidzira kuti pamwe zvichapera. Pauri kuti uri mudiki turi kutaura zvemakore mangani? Pandakatanga kunyatsonzwisisa kuti ndo dambudziko riri kuitika pandiri ndandane 15 years kusvikira pari zvino izvi. All right. 33 years. Wakaroorwa? Ndakaroorwa pekutanga imba ikaparara, vandaroorwa pechi2 imba ikaparara, ipapa paimba yandinayo ndeyechi3. Saka chiri kuitika ndechekuti maybe varume vacho vari kutiza kuita weight kwandiri kuita mumagumbezi. Iwe uri kunyanyoita weight zvakadini? Uri kuti chikwe iwe? Zviri kunyanyoita sei? Kumashure uko zvaimboti taigona kuita 1 week ndisina kuita. Dzimwe nguvawo ndopedza kana 3 days ndisina kuita, but apa zvatova wesi yakuti ndakutongoti every day ndichitongomuka ndakatongoita weight. Right. Murume achikuroora kana kuti murume achitanga kukuziva, uri kumuudza here kuti ndo dambudziko rawe inaro? Ndakamuudza, but nenyaya yekuti zvatova wese zvinezvi hatichatonzwisisane nenyaya iyoyo. Pekutanga akambozvitambira chitimei pamwe zvinogona kupera, but apa zvatova wese, zvatova serious nenyaya yekuti ndakutongoita every day. Ko murume wekutanga, what was the reason yekuti asiyane newe? Murume wangu wekutanga takasiyana nenyaya yekuti anga ine mukadzi, saka ini ndanga ndisina kuzviziva kuti ane mukadzi. All right, that was the reason. Asi une dambudziko iroro kuita? Ndingori nedambudziko rangu iroro harina kumbobvira rakapera. Uri kutaura kuti kutotesa pagumbeze wakarara. Zviri kumbonyanyoita sei chaizvo chaizvo? Ndiri kuda kuedza kuti ndizvinzwisise. Sei? Sekuti ndinotorota handiti? Ndinotorota ndiri mutoilet. Dzingondogona kutorota ndichitonzi itira apa ndopari right. Ndotoita weight yeyo, ndichitongopedza kuita weight ndobva ndatopatika. Une vana here? Ndine vana 2. Vakura zvakadai? Ndine 6 years ne11 years. Saka vana vanozvicherechedza here? Vanozviona here kuti mama ndo zvavari kuita? Vanotozviona. Dzimweni dzenguva dzekuti ndogona kunge ndakarara nemwana ka ndotoita weight yeye, mwana otomuka ototi ko mama maita weight matotesa pamakarara 1. Shame. Mwana ototanga kutochema kuti mama hapachararike pamandisa ndiri pakutonhora patota. Sure. Yeah. Chipo, uri kuti neone same problem? Inini ndine same problem iyoyo yekuti ndiri kungoitira weight magumbezi every day, zvokuti ndinoita zvokungorota kuti itira weight apa, itira weight apa, ndobva ndatomuka ndakaitira weight magumbezi. Alright, iwe une mwana futi handiti? Inini ndine mwana 1. Alright, ko murume? Murume inini handina. Sei? Pekutanga pandakaroorwa nababa wemwana iyeye ndakangooneka akaita zvokundinyepera kuti ndiri mukomana. Ndazomuona paazona anga ane mukadzi, pandangoona kuti zvinozondipisa maproblems
rega ndisiyane nazvo. Asi of which wetiyo ndaingoita futi. Alright. Saka kubva pawazoita baba ivavo hauna kukwanisa kuita murume. Handisati. Sei? Handina munhu anonditi ndokuda, handina kana kuti nditi anonditi si chaichai, kana kuti nditi kana ndikafamba kana ndikati anondida chaichai pane pastori. Uri kuti chiko iwewe? Uri kuti hapana kana murume anokupfimba? Hapana murume anombondida kana kundida kuti angatondudza kuti ndokuda, handina. Anenge achitoti ndokuda wacho iyeye anenge achitonhonga kana mubhini kutodya zvemubhini kutoti yesi bhebi ndinokuda. Uri kuti chiko? Uri kuti unopfimbwa nevanhu vanonhonga masadza mabhini? Ndizvozvo. Asi vanhu vasvino hapana kana vanhu vasvino hapana anombonditi ndokuda, vese hapana. Ndinotombofamba kana kutoedza kutogezawo kutotiwo hapana. Ndoda kubvunza, unenge wakageza here? Unenge wakachenawo here? Wakagadzirwawo musoro wakaita chaizvo chaizvo? Ndinotogezawo kutomuka makuseni kutogeza kutopindawo murodhi, but ndinotongoona kutoti hapana kana munhu wani ari kumboya chinditi ndokuda kana sinzi hapana. Ndakatogezawo ndakatoitawo smart. Unofambira kupi? Unotambira kupi? Unoenda kuchechi here? Paunosangana nevanhu veruzhinji unowanzosangana navo nzvimbo dzakaita sei? Like ndinowanzofambira mutauni, ndinopinda mutauni ndomanenge ndiri. Alright, unoita basa rei? Pari zvinezvi handina basa randinokuita. Kurarama nei? Ndiri kuita zvemapart time. Ekuvachira vanhu hembe kungobata-bata mudzimba dzevanhu nekuklina nekuita sei. Kuchechi unoenda kuchechi? Kuchechi ndaimboenda, asi nenyaya yekuti ndakazongoona kuti nesituation yandiri handinozokwanisa kuzoenda kuchechi. Situation yekuti unogona kutoshaya kana hembe kana chekupfeka kana chii kana uzombokwanisa kuzoenda kuchechi kwacho. Wakaregera kuenda kuchechi nokuti unoshaya hembe dzekupfeka nekushaya? Alright. Pandiri kuvhunzira kuti saka unombofambira kupa, uri kuti handina kana munhu anondipfimba. Right, kana usingachaende kuchechi uri kugara uri mumba, vanokupfimba vacho vanokuona sei uchigara uri mumba? Pandinotaura kuti ndiri kushaya munhu anondipfimba, like kuti ndikagezawo ndikati rega ndipinde mutauni, hapana kana munhu anonditiwo ndokuda. Nguva zhinji ndinogona kutombopindawo mutauni kunoona kana shamwari yangu inenge irimo tinoswera tese mutauni, but hapana kana munhu anenge achinditi ndokudawo. Alright. Vabereki vari kuti chii nenyaya iyi? Toti baba nai mati amai vakashaya. Vabereki vari kuti chii nedambudziko renyu? Dambudziko iri kubva mai vachiri vapenyu. Taimbofamba navo tichiendawo kumasowe tichinoshandirwa, asi hapana chakachinja, hapana kana shanduko yakaitika. Apa rarichiri dambudziko rekuita weti iroro. Tichivaudza kuti ndo zvatiri kuita, tombonza hande kumasowe timbonoshandirwa, toenda kumasowe kuye tosvika kutongonoudzwawo zvatinenge taudzwa, topiwa munamato toshandisa. Baba ndo vasara izvinezvi. Baba vacho ukavaudza kuti baba dambudziko rienda nhasi richiripo, harisati rapera, hapana chati chachinja, vanongoti mavanhu vakuru, saka munofanira kutoita chi nezveupenyu hwenyu kuti mugadzirise dambudziko renyu riite sei ripere. Veduwe, nyaya yatinayo inyaya inorwadza, nyaya inosiririsa. Madzimai ari muno marotaura kutoti nyaya yekutotesa magumbeze chokwadi kutongoirekana munhu wangomuka watotesa magumbeze. Saka paproblem yenyu iyi makamboendawo here kumadoctors? Kumadoctors tandisati tamboenda, hatina kumbenge tafungira kuti tingaenda kumadoctors. Tangofunga pamwe sinzi tichienda kumasowe tichiudzwa kunzi imhepo inenge iri pamuri, saka zvekuti tiende kumadoctors hazvina kumbouya mumusoro. Plus hatina kunge tatora kuti chingave chirwere because masikati ese handiite, ndinozongoita manheru chete, saka takangofungidzira kuti pamwe ndezvemweyo tsvina zvakangotibata. Alright. Saka muri kurarama sei mucommunity? Because patiri kutaura kuti munhu mukuru
ari kutotesa magumbeze everyday. It's obvious uchamuka uchiyanika kana kuti uchiwacha uchiyanika. Muri kurarama sei rege nditange newechiedza? Ipapo panotonetsa because ndotongomuka makuseni ndotongoyanika magumbezi acho, but vanhu vachingoona vanotongofunza tichi vana, but isiri nyaya yekuti vana handingambopomere vana kuti vaita weti. Inini ndega ndindetongoziva kuti ndine dambudziko, ndotongomuka makuseni ndotongoyanika magumbezi. Varume vangu vasingabhoekani nazvo? Zvaitobhowa zvekuti pane imwe nguva yekuti mune makatogara mumba ka wotongoona kuti ndakagara hangu nemunhu but haana mufaro, haasi kutozvida, rubhoeka zviri kutomubhowa. Haisi nyore kuti unofuga gumbeze rinonhuhwa weti yemunhu everyday, and haisi nyore kuti wakarara munhu unenge maybe unenge waneta wadii ungoerekana pasaidi pako patotota watoita weti, kwakutomutsa munhu kuti muka ndidai kana kuti ndigadzire ndibvisi. Saka unotongomuka woyanika magumbezi achona, but zvakadaro varume vacho hapana anombozvida wedu we. Yeah. Ritoda hapana angambofarire kuti munhu womuka uchinhuhwa weti yemunhu mukuru everyday. Yeah, zvakaoma. Right, mune rimwe dambudziko ramataura rekuti pane imba yakarongedzwa zvinhu zvamai venyu zvisina kugovewa. Chii chiri kuitika mumba imomo? Chipo chiri kuitika mumba umo ndechekuti kubva pakafa amai vakafa pane 3 years vafa. Saka taizoita dambudziko rekuti inini ndinogara mumba imomo. Ndokwaunogara mumba? Ndogara ndimo muchine nhumbi dzavo, zvinhu zvavo zvese zviri mumba mavo imomo, ndimo mandinogara. Saka dambudziko raitika nderekuti munonzwa kana usiku muchiti pane mapuleti magonengurwa. Last week iyo taitomboona moto muchitobvira mumba. Kubvira mumba sei? Maibvira moto zvokuti unoona mumba mese makachena kuti mpu. Wototi imba iri chatsva here kana kuti yoita sei? Ndotomboenda unodza sisi wangu otonditi iwe kasi wabatidza gasi? Ndoti aiwa ndombobatidza gasi usiku. Asi tozomuka makuseni tongoona hapana chatsva mumba imomo. Imi muri kuti chi? Moona mumba muchibvira makabaka moto? Makabaka, totoudzwa nevanhu vepanext kuti imi mumba menyu sei muchibvira moto? Muri kubvira moto. Hamusi kuzviona here? Totobvunza kuti moto. Wototi moto, toti hanzi muchapisa imba usiku, musapote muchibatidza gasi mabvirira muri rinoita gasi renyiri. Tobvunza kuti isatimbozvizivi tine chakarara. Of which isisi takarara kudaro. Tobva tanzwa gwede mapleti. Hatichazivi manje kuti zviri kumbonyatsofamba sei ipapo. Imo murumu mune zvinhu zvamai venyu? Imo mune zvinhu zvamai vedu zvese zvirimo imomo. Alright. Alright, pana bvunza hanzi asamai venyu vakaroorwa pabarika here? Vakaroorwa pabarika? Vanga vakaroorwa pabarika. Alright. Papa nevakadzi vangani? Baba vakaita vakadzi 2, mama ndo vechi2. Alright. Okay. Saka bama vekutanga vane vavowo vana? Vane vavowo vana, ndizvozvo. Vakura zvakadii vangani? Vakaita 7. Imi makangozvarwa muri 2? Isisu takangozvarwa tiri 2 mba mai vedu vawashaika. Amai venyu vakarwara? Amai vedu vanga vakangomuka vakadonha, vakafa makuseni. Vasina kurwara? Vasina kurwara. Kumuka vakafa sei? Vakafira mumba? Vakafira mumba makuseni acho ndipo pandakatozotomuka kunovati mama vanga vatoti sei. You were old? 3 years ago? 3 years ago. 27? Shame. So obvious pakadai panoitwa postmortem hazvina kutaura here kuti chikonzero cherufu chii? Chikonzero chakawakataurwa ngotanzi vakaita BP, vakashutirwa neBP, ndosaka vakavhungomuka vakafa. Shame. Alright, okay. Saka mbatya dzavo hasati dzagovewa? Mbatya dzavo hasati dzatogoyiwa. Zvinhu zvavo zvese zvinoti zvese mumba mavo imomo, mumba mandogara imomo, hapana chati chambobuda kana kudii kana kudii, zvese tiri kungoti zvingori mumba imomo. Baba venyu vakaroora zvakanaka? Baba vedu vanga vasina kana kubvisa sendi raunga vakabvisa. Alright, hanzi tete Chipo ane makore mangani? Chipo ane makore 30.
Chiedza ndowati une murume asi hazvina kumira musha. Indava chii chikuite? Ndiyo nyaya yeweti? Ndiyo nyaya yeweti iyoyo. Ichiri nyaya yeweti here? Zvimwe zvese bho here? Unogona kubika here? Unotsvaira mumba here? Zvakamira sei? Zvimwe zvese ndinotoita, kutotsvaira, even yekutowacha zvese ndinotoita semukadzi wose zvinongoita vamwe vakadzi. But nyaya yeweti iyoyi ndiyo iri kunetsa zvekuti inotodzinga murume infact. Zvekuti hapana, ndo nyaya iripo chete. But zvimwe zvese semunhu wemukadzi ndinoita. Yeah, all right. Baba vari kuti chii? Ende nyaya yekubvira yemoto iyi vanozviziva, makambovataura? Takavataurira. Patakavataurira vakati ndichatsvaga mari yekuti ndiendese zvinhu zvachona kuna natezvara. Kubva ipapo ivo vakabva vaenda kuMozambique. Ivo baba? Saka ndokwavari izvezvi namba dzavo dzefoni chaidzo hadzisi kutoita kuti tinzwe kuti izvezvi vari kufungei, vari kuti nazvo pa3 years dzacho dzese idzodzo. Vakaenda kuMozambique kwacho rini? Zvegore ripi? Kubva pakangofa mama. Kubva pakangofa mama wakabva watongobudawo mumba bva watongoenda. Ko mumwe mudzimai wavo aripi? Mudzimai wavo anogara kumusha. Nevamwe vana? Nevamwe vana variko. Vana vavo vacho vazhinji vacho vatova nedzimba dzavo nevakadzi vavo nevarume vavo. Sure. Ko hakuna hama dzababa here? Vana baba mukuru, vana tete vekuti munopirawo mungavapira nyaya iyoyi? Hama dzababa dziriko, asi dambudziko riripo pakati pedu nderekuti isusu takakura tichirerwa kwakaberekwa mai vedu, ndokwatakakurira. Saka hatina kumbengeta. Sei makakura ikoko? Sei wamai vava vari vapenyu? Mai vedu vaiti baba venyu havana chavakabvisa kumusha kwedu. Alright. Saka hamukwanise. Asi ndo chikonzero mbatya dzisina kugovewa. Saka hamukwanise kuti muende kumusha kwenyu kune hama dzenyu. Saka isi takangokura tiri mufamily yekwanamai. Saka hama dzedu dzacho dzatinoti ndedzedu. Tikaita problem vanobva vati ngoendai futi kusaidi kupi? Kwamai. Hatikwanise kumira nemi. Saka kwamai kwachona manje vasara kwasara mai 1. Ana mama vedu vese vamwe vese vakashaika. Amai 1 vava vasikwanisa here kubatsira? Amai 1 wacho vatova munhu mukuru zvokuti ukatongovaudza dambudziko vanongoti vasikana fambai zvinenge zvichingoitika munongozviziva kuti vakwanise kusolva problem vachiti ndakubatsirai. Ipapo tinganyepe zvakaoma. Hapana, unogona kungovaudza dambudziko kuti mama ndo zviri kuitika, mama zvazodai, asi solution yekuti vapedza kana kuti vafamba kana kuti vadai hapana. Alright, ngatimbotarisai kuti imi mese muri 2 muri kuziva kuti maita dambudziko kuti kana kwamanheru muri kuitira weti magumbezi, munomboyedza here kuti maybe towards time dzekuti munorara munhu aregere kumwa mvura kana chero madrink kana chii zvachose kuregera kumwa? Isi nyaya yekuti kana ukanwa drink kana ukanwa mvura, even ukatoregedza kunwa mvura kana ukatorara usina kuchawanwa unotongoita weti chete. Ende pane pokuti unotonzwa aiwa ko ukaswera the whole day wakatsanya kutsanya chaiko kutsanya kusamwa mvura unotongoita weti. Sei? Usina ototi the whole day kuti nhasi handisi kunwa mvura? Kutongomuka wakatongoita weti chete. Nyaya ndeyekutongorota uchitongoita chii? Uchitongoita weti. Unorota? Unotorota utori mutoilet. Sure. Right, wangoda kutaura kuti chipo sori ndakubata. Ndanga ndichida kuedza kuti zvafanira kuti pakurota unotorota uchitonzi itira weti mumagumbezi, itira weti mutoilet, ita mukuzomuka imomo ndimo mandiri kuzoona takaita weti mumagumbezi. Ende pamwe pacho unogona kutorota uine munhu wemurume asiri murume wako zvokuti unonyatso utofila kuti panapa pandirika ndine munhu wemurume.
but asiri. Ko vamwe vakoma venyu toti vana vababa wenyu vekuhama iguru makambosheya navo here kana kuti ivowo kufamily kwavo kune problem iyoyo here? Hakuna. Ivo kwavari havana. But isisu vana vacho kuti titi takanyatsobatana pakangotorwa nyaya yekuti ana mai sinzi vanga vasingawirirani. Vana mai vanga vasingatosikidzani. Saka mumwe nemumwe nemhuri yake. Saka zvokuti kana ukaenda nedambudziko rekuti ndaita dambudziko rechakati ndiri kumbira mundibatsire, vanongoti dambudziko rako taita sei tarinzwa, but chekuzoita manje vanenge vasina. So hamuna mbogara mambobatana? Hatina kubatana, hatita kutombobvira tabatana. Isisu tiri tu tikatotadza kubatana hakuna umwe munhu anokwanisa kuti solovhera dambudziko redu, nyangwe tikatonzi tanomuudza kuti ndozviri kuitika anongoti pana sistren mama funga sei, saka regai tizoona, but solution panenge pasina. Okay, so matimimi hama dzamai vari kutaura ivo kuti babonye wangu asina kuroora ndosaka vasiri kugova mbasha. Makanovaudza here kuti zviri kuitika mashiripiti ari kuitika kuti kunobvira muri kurongedzwa mumba imomo? Takavataurira vakati pachauya baba venyu vachibvisa zvinhu mumba ndopazvinopererawo ipapo, nenyaya yekuti isisu wedu mwana tiri kutodawo pfuma kubva kwavari. So inyaya yepfuma? Inyaya yepfuma plus ivo vakatoti imimi tsvagai kana muchida kuti imimi zvinhu zvamai venyu, kana baba venyu vasipo imimi ndimucharoorera baba venyu, munofanirwa kuvabvisira imimi zvinhu izvozvo zvobva mumaoko menyu. Tikati isisu ana sekuru tasaitaita vana vasikana hatina kwatinokwanisa kuwana chii, hatitorina kana pekuti titangire pacha hatina. Dai mama ngotibatsirawo nekuti zvinhu izvi zvibude pai mumba, but vakangotsika pakuti baba venyu imimi hamusiri mimi makaroora mai venyu, baba venyu ndio ngavauye vabvise chii, vabvise zvinhu zvamai venyu. Kana kuti imimi motsvaga mari moroorera baba venyu. Ende baba kana muchivaudza izvozvo vanoti chi? Pari zvino handisati ndane mari, kana ndanayo ndichaendesa. Hanzi zvoni saka pamunonzwa maplates achiti gwendere pamunomuka muri kumuka akarongedzeka zvakanaka here? Muri kumuka mumba imomo zvinhu zviri mamiriro azvinenge zvakaita here? Pandinomuka makuseni unotoona kuti plate yanga iri apa iyi haisisiri payanga iri. Inotobva panzvimbo? Inobva panzvimbo. Poto yanda ndarongedza apapa ndazotoiona yapana padhoo kana patebho zvinenge zvakabvanyanyuka wobva warongedza? Ndorongedza ndodzorera ndoti ganimboteerera futi ndimbonzwa kuti zviri kufamba sei. Ndosiya ndanyatsoona kuti rega ndibvise poto iyi ndiise apapa, ndoda kuiona mangwana iripo, ndiri kuona poto isipo yakadzorerwa yakaiswa kana pasi, kandanda ikaisa patebho ndiri kuiona yapasi. Saka pamba pamugere apa pamba pani? Pamba patirigere apa pamba pekutoloja, ipo pane hembe dzamai. Alright. Saka iwe kana uchiti pamba pekuloja, iwe uri kutotambura nebasa, uri kuita basa remapiece job, apa pamba apa ndo pakashekera mai? Saka muridzi wemba haasi kucomplain here kuti zvinhu zvemunhu akafa zvisati zvagoveiwa izvo? Takataura naye akanzwisa situation, akati imimi chingoitai zvekuti mutaura nababa wenyu muchibve zvenyu pamba pangu, bhose nguva yarebesa hamuna plan, hamuna chiro chamuinacho. Ari kubhadhara rent ndiye? Akatongozvinzwisisa zvakadaro. Saka hausi kubhadhara rent? Kubhadhara. Saka right now hamuna pamunoti uku ndokumba kwedu? Hapana. Shame. Zvakaoma vedu nyaya ndinayo pano, nyaya yevasikana ava vari kutaura ivo kuti mumba makarongedzwa hembe dzamai vakashaya, muri kurongedzwa usiku, mombobvira moto, asi pamunonotarisa muri kuona pasina kana chinhu chatsva. Vavakidzani chavo vachitotaura kuti mumba menyu muri kutsvongwa, asi mozotarisa pana kana chatsva. Uye dambudziko hombe vese vari vaviri rekuitira weti mumagumbeze zvakanyanyisa, zvakatopfurikidza, zvakaoma. Right, ndikuonaona wakaenda pana pachipo ari kukumbira namba dzake. Right guys,
tiri kutaura nezvevanhu vane problem vari kudawo help. Ndofunga tichashare nhamba dzavo kune vari kuda kubatsira vana ava. Handiti muri kunzwa, vagere hapana chavanacho, kureva kuti vari kuda kubatsirwawo pachena. Kana kune vemakereke kana chero vari kuda kubatsira, nyaya iripo haisi nyaya yekuti regai tivabatsira asi mozotanga kudaidzira mari, hapana kana chiripo. Vari kuda kutobatsirwa chii? Vari kuda kubatsirwa pachena. Wakaremerwa nematambudziko ari kukushayisa hope, zvingava zvemweya yemadzinza kana kuti paukama, madzibaba marimo vari kuti kwauri, inzwa mudikani, Mwari vanogona, naJesu tinoyambuka. Tora runhare ufone nhamba dzinotevera 0773 280 621, nhamba dziye zvakare 0773 280 621. Mwari vanogona, naJesu tinoyambuka, muchishandirwa namadzibaba marimo. Right, nguva dzedu dziri pana 9:45. Vane mibvunzo vari kuda kutaurawo naChipo pamwe chete kana Chiedza, tifonereiwo pa 0772 162 651 0772 162 651. Right, hanzi ndakanzwawo kuti panosangana jongwe netsekesa panosara tumvura twakatota, vanotora voisa mvura vonwa, hanzi zvinopera yowe. Aya, kwamakamboedzawo kubatsirwa muchiti matimi mafamba maneta, chii chimwe chamakamboonzi muite panyaya yedambudziko renyu rekuita weti? Kanitange newe Chiedza. Vamwe vaiti munotora chibagi, muguri rechibagi, mori chibagi chechinenge chakunooma cheche, mochitswanya tswanya, monwa guri racho. Vamwe vakati munotora weti yacho iyoyo, monwa. Kumwe kwachona takamboendeswa pachuru, tikanzi tirai weti yacho muchuru, mobva mangosiya zvakadaro, ndobva tatoenda pachuru paipai, ndobva tanoita weti iyeye, ndobva tanzi nanzvai ivhu racho, ndobva tananzva, but hapana kana chakambochinja. Ko zvimwe Chipo zvomakaita ndizvozvo, tinongoti pane vakatombotiti endai munotora chibage chichangotanga, mopatu ndebvu twacho itototu motubhoilisa, momwa mvura yacho. Tikazviita zvikaramba, tikanzi potai pane vakatomboti tanzi inwai itirai weti pasi, muchinanzva dhaga racho iroro, moona kuti zvinopera sei. Still zvakaita, hapana chakabuda. Shame. Yeah. Hanzi zvoni munoziva here voice rinotaura kuhope kana makarara, zvamataura zviya kuti unoti wakarara wonzwa voice, munokwanisa kuricherechedzera kuti nderanenge, hatitoda kuziva hedu kuti ndiani. Voice handisati ndamboricherechedza, even kurota ndine murume, fesi yacho handisati ndamboiona kuti ndeyanenge. Okay, ko Chipo, hapana voice rawakamboona here kana kucherechedza? Pakurara ndine murume ipapo handisati ndambonzwa ndine voice. Newo futi unonzwa une murume wakarara? Ndinotomuka kana kutomuka ndichitonzwa kutoti ndine murume, nekuyamwiwa mazamu esaya. Ndinoyamwiwa mazamu esaya, ndotorota ndine mwana ndichitoyamwisa, ndotorota ndine murume usiku, ndototi kumurume ndazomuwana kupi, ndichimbotambudzika ndisina, chinobva chatiza chinochienda ndapetuka. Every day ndorota futi ndingori nemurume, ndichitonzwa kutoti pane zvatoitika panapa. Shame. All right, 0772 162 651 0772 162 651. Kune vari kuda kutaura ka naChipo pamwe chete ka naChiedza. Right, kune vari kutaura zvokuda kubatsira, namba dzavo 0782 303 032
0782 303 032 ndo pavanobatsika ipapo. Ndo namba dzamunokwanisa kuti chii muvabate vachada kubatsira. Right, hanzi nemumwe tete Tilder muchiri kurangarira nyaya yamakamboita kare yefamily yainge ine same problem. Yes, I remember very well. Hanzi vakagadzirwa namai guru vari pabarika. Yeah, I remember very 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 well. Iyo ndo nyaya ndichayeuka. Hanzi okay, mirai pane mibvunzo iri kubvunzwa panapa. Tete vana avo ngavanororwa ndokuti zvipere. Pane mwari kutaura. Uyu mumwe Chiedza atori nemurume. Asari kutaura kuti imba yacho iri kutonetsa zvina kutomira mushe. Nenyaya yedambudziko iroro. Hanzi ko mukarara masikati munoita weti? Masikati hatiite. Kana unotonzwa toti ndoda kuita weti Wotoenda wotoenda kutoilet. wotomuka wotoenda kutoilet but usiku chete. Hesh, ko vana venyu hapana vana venyu akakutodza here akaita dambudziko rimwe chete iroro? hapana kana mwana Vana hapana anomboita kana weti. Shame. Yeah. Okay. Hanzi zvoni baba avo vakaroora here? Amai vasati vafa vaigara sei nemukadzi mukuru? Mama venyu vakambogara here na maiguru? mama havana kutombobvira, havana kugarisana. Chakaitika ndechekuti maiguru upenyu hwavo hwese vaigara kumusha, nanhasi ndokwavari. Saka mama vaigara kuno kwarari. Alright. Mama na daddy vaigara muno Marara? Eish, yeah. Okay. Pane vakawanda vari kuvhunza. Hanzi good evening tete Tilder. Kuita weti kunowanikwa zvokuti asi hama yangu ngainwe mvura hanzi yemumhango kana vachida rubatsiro. Alright. Hanzi vapei namba. Ndisi kuvapa namba dzenyu. Imimi kana muchikwanisa moita sei? Motorowo namba dzavo. Mubatsirowo vana vatambura ava. Right. Iwo uri kutaura kuti varume vasvina hapana anokupfimba asi vaya vanofamba mastreets vanodya sadza mabhini. Ivavo ndo vanenge vachitonditi yes baby ndokuda chii. Asi varume chaiye kutonzwa toti uyu murume kuti anonditi hanzi ndinokuda handimuwani. Asi ndine ndakatogezawo smart ball. But kuti ndiwane murume anonditi ndokuda ipapo hapana. Yeah. Kubva ndichitori mudiki. Yeah. Alright. Pane vari kubvunza kuti hanzi makamboti muchirara mukaseta alamu here? Pamoti uchirara wotoseta alamu kana every hour zvayo kuti paunongo umuke uende kutoilet unorasa mvura zvinoramba zvichingoitika still. Pane pamwe pokuti unogona kutonzwa kuti panapa ndoda kuita weti. Unogona kutoinzwa kuti weti ndoda kuita sei? Ndoda kuita. But unongobatwa nedzimwe hope dzimwe dzedzi dzokuti dzinozongopera watoita sei? Watoita. But zvokuti tisete alamu handisati. Ndezvakaoma. Alright, regai timbonzwa vari pafoni. Hello paTilder live. Hello? Okay. 0772 162 651. Right. Hello paTilder live. Hello. Makadi enyu? Tipeni makadiwo. Tiripo Ndini tsitsi dhakwa ndati ngavatore nyama freshi. Vorara iri pamagumbezi ipapo. Vatore Useni chii? womuka woigocha. Vatore chii? Nyama freshi. Yorara iri pamagumbezi ipapo. Vomuka kuseni vachiigocha vodya. Nai makambozvinza izvozvo? Nyama yei? Nyama yei? Nyama yei? Yemombe. Zvareva kuti yembudzaite. Aiwa. Kuuya nemurume manje, murume anoti chirudzii manje kana wakurara nenyama mumagumbezi. Ende futi. Yeah. 0772 162 651. Alright. Okay. Aipa foni yenyimbo mirai kudaira ntitavapa kuti vachada kubatsirai. Varoda kuvabatsira munozovabata kana tapedza chirongwa ndopamunotaura navo.
handiti Hello. alo patilda life makadienyi Ndiri wapenyu tete makadienyi. ndiri right hangu Ndachikumbira vaya vanouya vachii vana profeti vaya ndo vatachifungudza kuti vanokwanisa kutibatsirawo vana ava. alright tichanzwa kana vapinda kuti zvakamira Bozi sei pese pavanouya ka hatisatambonzwa kuti vanova vakabatsira saka takutodhauta kuti vanobatsira here kana kuti havabatsiri. munoziva zvimwe zvinoitika mukwasha zvimwe zvinoitika manje handi vanouya obva vaparidza vonamata dzimwe nguva vanogona kuti ava vachitobuda votovaoda panze vobatsirana handiti zvino mangwana kana next week tobva tazodzoka titi no vanhu vaivaya vakabva vazobatsirikana zve zvakunzi chi mamakazvironga maona ndizvozvo hazvo but handozvateitarisa kuti vana wichikila pavanouya ka toyatsonzwa kuti wichikila dambudziko riya rakapedzwa ende tinovafolowa ka zvavanotaura tinobhilivha kuti vanenge vaitaura zvechokwadi tobva tafara kuti vanhu vaya zveshuwa ka vanhu vamwari but kana tiine maproblem atinongonzwa kuti hatizonzwa kuti nyaya ichakazoenda kupi unlike dzekumajeri dziya dziya tinozodzifolowa tinzwa kuti dziri kufamba sei aiwa ndizvo saka toitarisira izvozvo aiwa regai vakapinda munomu manje so vanenge vakupinda tichavanzwa hedu kuti dambudziko rakadai rinoitwa sei alright aiwa tinotenda baba zvakanaka alright maita henyu ndofunga tinombodzoka tichitaura kuti muchiruziva mwana wekurohwa mubamba munomu pane kwaakatobatsirwa chatisingazokwanise kutaura kuti akazobatsirwa nanhingi zvikazodai chinoitika tangodaro chete mamakazvironga munhu wenyu what asi isu at the end of the day tichida kuzokuzivisa kuti ko mwana uyo akazouya zvikazodai mwana akaita sei akazowana rubatsiro. I think tichatora our last caller and then ndochizopa chipo nachiedza kuti vataure mashoko avo ekupedzesera. Hello patilda life. Hello tete maswera sei? Ndaswera hangu maswera sei? Ndaswera. Ini ndinotsigira nemuteereri ataura kuti ndavaise nyama pasemagumbezi. Imi sei? Ichokwadi voita nyama voita weti yacho ka then vaita weti iyoyo vobva vagocha nyama iyoyo vodya zvinobatsira. Nditori neumwe wandaitoziva ive nedambudziko iroro rakatopera. Anoisa nyama pasi pegumbeze rekurarira. Rekurarira. Obva iitira weti. Omuka oidya. Oigocha. Kana kuitira weti muchigubhu kana mukapu omwa weti yacho. Takatombozvina. Makatomboino. Tinotonwa makusenega yega pana zvamucharwara neweti yacho. Motomuka muchinwa weti. Takamuka tichinwa weti yacho. Usati watombodya kana chinhu kana uchitongomuka utongoona kuti ndatoita weti ka. Utongoti paunenge wazongoinzwira wamuka udaro kuti rega ndimwe futi ndimwe. But hapana. Kosi pana akatombotiti pamunogona makapfekedzwa mhepo mbomwai weti yacho stew yo tiri kungonwa zviri kungoramba zvakangodaro. Nai muri murwara. Anyway, kune vane maadvice amurida kupa chiedza nachipo munovabata pa 0782 303 032. Please vana vari kutaura kuti hatina chatinacho vachadawo kubatsira kana muchikwanisa mubatsirawo pachena. Hapana kuzonzi uyai nemazimari akati bvai mazodai. Havana chavanacho vatambura nekufamba havana kana chavanacho. Ndofunga mangozvionerawo mamiriro akaita akangoitawo situation yenyu. Chipo shoko rekupedzisira kumhuri yeZimbabwe. Ndinongoti mhuri yeZimbabwe dai ndabatsirika nenyaya yekuti nyaya iyi ndatambura ndanetseka neupenyu hwokuti ndinotombofunga kuti ndiri munhu here pane vamwe posei life ichiramba ichindidai so. Saka ndinongoti dai dambudziko rangu ragona rangonopera kuti dai mhuri yeZimbabwe yandibatsira. Unodawo kupfimbwa nemurume musvino. Murume
yekutochata naye nditori mukadzi wakatonaka zvese hapana Chokwadi. chinorambika pandiri Black beauty. hapana Munhu chinoshoreka akatonaka. asi ndinoita kunge ndisiri munhu pane vamwe. Alright. Okay. And then Chiedza. Ndinokumbira kumhuri yeZimbabwe kuti kana kuine vanoshandira vanokwanisa kubvisa mhepo iri patiri, dai vatibatsirawo mhepo iyi yasuduruka yabva, nekuti tatambudzika. Kuti tivewo vanhu pavanhu hazvisi kubuda nenyaya yemhepo iyoyo. Saka takutokumbirawo kuti kana paine vanokwanisa kutibatsira vatibatsirewo. Anditeka. Alright. Vari kudo kubatsira vana ava tiri kukumbirisa netsitsi dzaMwari vabatei pa0782 303 032 ndo pamunokwanisa kutaura navo vese chipo pamwe chete naChiedza.